tinosangana zvakare panguva ino yokusimbisana neshoko raMwari, kukurudzirana neshoko raMwari. Mwari wokudenga akuitire zvakanaka, akuchengete wasvika pauri ipapo nekuda kwenyasha dzaMwari. Uri zvauri izvozvo nokuda kwenyasha dzaMwari. Tichawana kuverenga kwedu shoko raMwari kuna vaEfeso chapter number 2 verse number 20. Inoti, now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us. Ndoda kushare newe, kugoverana newe nyaya inoti zvinoitika around you does not matter. What matters is what is happening inside of you. What is happening around you does not matter, but what matters is what is happening inside of you. Mukurarama kwedu kwatinoita munyika, tine zvinhu zvakatikomberedza zvinoitika, zvimwe zvinorwadza, zvimwe zvinofadza, zvimwe zvinonakidza, zvimwe zvinosuwisa. Tikurarama mu-environment like now ye-COVID, yechirwere chiri kuuraya vanhu. Tikurarama mu-environment ye-economy isiri kushanda. Tikurarama mu-environment yemabasa nemari isina zvainotenga. Environment izere kurambana kwavanhu, kushungurudzana kwavanhu, kumukirana kwavanhu, hondo zvakasiyana siyana, ma-earthquakes, ma-tsunami ari kurova nyika dzakasiyana siyana, ma-cyclone. Those are the things that are happening around you. Semwana waMwari, rega kutendera zviri kuitika around you kucontrola life yako. Rega kutendera zviri kuitika around you kuaffecta life yako. Dzimwe nguva anogona kuve mashoko anotaurwa pamusoro pako, pamusoro pemhuri yako, pamusoro pebasa rako, pamusoro pezvaunoita. Usatendera kudetermina zvinoitika mukati mako. Hanzi naPaul, Mwari unogona kuita zvinhu zvikuru kudarika zvatinofunga, zvatinoziva, zvatinokumbira, nekuda kwesimba rake rinoshanda mukati medu. Pane simba riri mukati mako pawakagamuchira Jesu. Jesu isimba riri mukati mako. Pawagamuchira Mweya Mutsvene isimba riri mukati mako. Wakagamuchira nyasha. Nyasha idzi dzinoshanda mukati mako. Let the grace of God do its work inside of you. Let the Holy Ghost does his work of healing you, of strengthening you, of giving you hope inside of you. So what matters is not what is happening around you. What matters is that which is inside of you. May the living waters of God flow out inside of you into the outside. Nyasha dzaMwari dzivheneke mukati mako. Chiedza chaMwari chivheneke mukati mako. Uve joyful in the inside. Uve peaceful in the inside. Uve ne hope in the inside. Uve ne confidence in the inside, knowing that your God is able to do exceedingly great things abundantly and above what you think and ask for. Izvo zvaunofunga, God can take you beyond. Zvaunoplana, God can take you beyond and above. But it is according to his power that is work inside of you. That is at work inside of you. Simba raMwari ngarishande mukati mako, rikupfudze pamberi, rikupropel to greater heights, propel it to the next level, to the highest levels upenyu wako, and you must rise up and shine brighter and brighter. May the Lord bless you in Jesus' name. Amen.